Ese es el chocolate. Kanye batema tenemos. Marar masero. Pamsori chakani. Ya huyo ni yangu anzugu mbudu pelekera panyawanu titandiro ndofunga atakambota eseba sikoni amungaziwa ndongese wamaitaura nawo ndinda kanga ndinoonyaye mwana wangu anesa kubva 2016 mwana akatanga kurwara arwara awa ndokukoma wakuru ndoamira sababa baba wacho vakafomara kuti hatina dzine hama muno ndakavaudza wakati no mwana ngaende kupsychiatric apiwe matablets ndakafamba nemwana ndega ndikazosvika papoint yekuti mwana pane paakabuda achidaidza mazita edzimai kuti mai wavo akashaika nemwana wavo akashaika for 2 days vandamuti hamudzimai kumusiya akadaro. After 2 days ndakazoenda pandakaendawo nandakambozvibva kuti nyaya yengozi pekutanga pandafamba ndakuzwa kuti nyaya yengozi pakawana kutsanangura kuti ngozi yacho ndeyechii. Saka pani pandakatorera contract mwana ndaisa mwana pacontract basa bamukuru akanditsvaka ine hapana chandaifungira kwavari wakanditi inini mwana ndine munhu akamusiwa magezi saka ndinorokodesheni kubva pandakamapepa area mwana mandiro akakabaita serious mandaenda kugeneral hospital. General hospital wakanditi yaisasi mamai sara nezano mukana pandabva kudirector wemozambique pandaenda kumozambique kuya ndandisina mari kabari pacovid wantaura kuti izvi zvinhu zviri kutwara munhu mupenyu tomuuraya here nane mwana wangu ine naarurwana wacho ndakanoita zuva kuti munhu ari kuita aurayiwa saka kuti mwana wangu wabatsira wakati no kana usina mari toda 2,500 cash. Pandadzoka kuZimbabwe pandatsvaka mari yapandaenda abva wafemba mwana uya mudzimai wavo akashaika vakuda achitaura akati mimi ndiri kupfuka bati zvandiri kupfuka wana ukaenda mugwa rangu wakaisa chawakacherera kumusoro kwegwa rangu asi ngozi yangu yanonzi igare pane mwana wako asi ndinotuma hangu kuti ndibve pane mwana wako ndodzoka pandakaisirwa pachavabatira futi pekuti even mwana wavo akashaika pane mwana wavo akashaika ari ugwenyu bakuru ane chekuita nezvazvo inini ndichitaurwa zvozvo vandarangarira kuti pakashaika mwana zveshuwa takaenda kuguru tikatora mutumbi tikauya nawo vanhu vakaungana usiku wacho manheru mutumbi uri mumba bamukuru ava handisi kuvanyengerera kana chidakutaura chokwadi vakutaura chokwadi wakadaidza una 3 am mutumbi uri mumba iwo vanga vasarudza hembe dzemwana dzakanaka dzese dzasakasaida wakanditi tora hembe dzemwana apa dzaunoda ndikaina kwasundora hembe dzemufi iye muroora adini arongedza hembe achidzishana kuya mukuru woshaya hembe idzodzidzo saka hatisava kuti tipedze nguva yakani saka ngozi yanaiguru yanga yakashamba mwanawo vapakatwa futi ngozi yaenzi bakuru wangu avo pane munhu wakaishanda naye pamasa pavo wakaisira poison akashaika then chifambo chikuru chachishii chiri kushupa saka pandakabvomozambiri ndakauya kumba ndikawatsvaga waito ndakafanana kupedza kuda kutsvaga mombe zangu pandakatanga bakuru akaenda mozambiri nenyaya asi ndakaudzwa zvekuti wana wakaenda pagwana maiguru wakatenga zvawakacherera chete mwana wangu musikana wacho mukuru haapa musouth africa aidai achizvifupurira ega kuti wakaenda vari watatu umwe wacho anga ari kudiyo nemudoko wacho wakachera zvawachera kumaero ndikabata zvuti maiguru ari kupfuka ngozi yacho ndee vakaisa panana machiri kuti munge mazvigadzirisa asi pane munhu wamuru vakaisa poison basi handiti ane chifambo chamaisira pane mwana akati ini ndakanotsvakangaine
kupikisana hao ngati choke vanafonera hanzvadzi dzangu vanafonera hama hanzvadzi dzamai vangu mai vakashaika baba vakashaika atobakandiwewe in the last one vandavafonera ndikati wanasekuru vanyaya kuitika kunoko zvinhu zvinaigura ari kumuka ndiye akaiswa nani pane futi munhu anonzi akaurayiwa mhara mukuru chipango chake ndo chiri kuiswa pana mukuru saka uye kudadzidzise nyaya iyi zvinokasire kuti inini mozouya kuno mwana kana mwana azoforu musauyi because pandakanga kurwara mwana ndakamutaurira hamuna muyekogamusira bamukuru ndakamutaurira akaramba mwana wamusikana waukuru asi pari South Africa akanonzira dambudziko rekuti inini ndinoyamwana zamumanheru asi handina mwana ndifuma nhengo yako yakadini yakanyorwa asi pandakataurira bamukuru ava wakanditi ane mai vakandiyanaurara ukuru saka mama urikumuka futi takazoenda kune mubatsiri anobatsira kusero general hospital isikakotaura zvatinoita kuzvitivi saka in short vakuru vari kurasirira nyaya dzavanoziva mumwana wavo ende ndakavakumira pachena kuti ndakanzwa zvakati pandakaenda anotakaenda mozambiki even kwanazokakaichigoro ndakaenda ndirwana vatavana kuperekedza indori mwana mudiki anoda kuchengeta even madzidzi avo vakati isinazokuperekedza vakaaripo but anondokwanachigoro ndakaenda kwanaa ndikapuwa same information ndakaenda kubhuyera ndapuwa same information saka pandakazoona vachikatsirika kuno ndakaona kuti nhamo yangu haisinei chete ndikaenda kwachangamiro ndogona kubatsirwa ndopandakazorwaisira meseji nekuti mwana anoda kuti ukada kuitisawo chinhu chekuti akudirire muupenyu zvinobva zvatotanga because chipango chaakaiswa chiri kuti aite anything ndopanda if you remember changamiro pandakakaisa meseji ndikataura kuti ndinhingi asi makati ndichazozwa kuti vanoshanda vanokubatsira here pandazoona kuti anochakamiro munowandirwa nebasa pandazouya munaka wangu futoti kunzanyaya ndochanditsvitsa pano pekuti bamukuru vanayapa Staram Bakure Chame, Staram Thomas Prayer. We mean on Church. We suffer. Baba Way, Amashaka, 1986. We are primary school. The guy has left when the college could be happy day, but we say we do not shanda the same cover. Same cover. I have been a restaurant. He has not done Maria Kawana. I don't want a draw of Musha. It means it's money. I did it. Oti in the guys, he didn't same compound like the rest of the others. One way, so I don't know. I did. Iakawaka, Adema Sola, Ada Road Shedding, is this Magenta guy that's stomach? Babshaberu to the markets. I did. Wagawangwa, the Hatoka Jagua in the Lagadanga, the Chitila EU. Akapasa Lagadanga. Nasdoro ya Manaoke, Dakafi Wayes, 2011. Dakafi Wademana, Atopeda invested, Atwa manager. I told respect to Anewarum, Akafa, the Catadina Zadochaka, Rufu, Pakawaya Mano, the Kadama Korogodo, Pakada College, Takadama Korogodo to a pasta. I did that's what over the man. Muka drop one or that goes. I did to talk it short. Wara case. I rap the mass specialist. Because Garamba in Budera. The ox did. Would you cut one around it? That's after the hour. In short, ma'am, I didn't pay them, but we want to Musa Banda. And did it. Mukoma now. Anna Vita procedure. It doesn't respect me as father. That was for this. 86 is 1974. Baba Guanashaka 1986. In the other Zofuda, I think I would tell you Messemuno, would have migrated. But the Huna, the Captain Fesa, Roshan Fesa. Yeah, it's more respected in Fesa. As an accident. And the other Muta Muningina, Chagazim Bamako, Pesa Baru Tauraputi, Arikudaputi,
tigare pasi. Tikauya anorowatete. Hazvadzambiriki yakasvika zvapo iri muno. Mwana uyanga ari kuzukuru. Akarohwa naye Elisa. Taipado get out. Dokas mukadzi ari muno anodokas. Dokas takatora kuti musha muno hazvitongwe nevanhu. Tozvitonga. Totonga sei. Mukomana ari kudaurwa wani. Tabvapo tabvakaita adaidza pana sekuru wekwagutu kwakabva paya. Wari pakati. Wauya isawaita hondo. Waita ukatogarwa nevanhu. Akurova nasekuru. Vana sekuru vaita zukuru asida kutokeka. Iregera ite zvako. Tida sabhu chidawanyika kwakuchena toka kwakuchena. Handiti haana kutaura nyaya yake. Ini naasida kutaura ndeni. Ari kufamba ega. He has to respect me first as father. To respect me, my sisters, my uncles. Owaripira kuwariwa kwakaita. Tozotakira ipapo tichifambira mwana wako. How can he go to witchcraft kunevafundisi kune chini asina kutaurira inini sababa? I am ready kufamba naye. Protocol yake yakashandisa. Izo tine mhosva kwamuchena. Kuti sabhu kumuchena haana kutaurira. Ishe muchena hawana kutaurira. Tadzokako tinotonopinda kuti iri mwendani. Anomhanya kuya kuno. Inini wacho haataurire. Ndokozionera social media. Kuti Thomas wakaiswa kwamambo. Ndikatotoziva kuti mubude paTikTok. Handina kumbobuda paTikTok. Ndinokotariswa vakarere mambo kuchitoka. Saka izvozvi Thomas kuya zvesazisa kuya. Uyu munenge amata nezvemagetsi. Kutokaona vazhinji munomunomuziva. Kana imi mambo kana mambo pane magetsi munozofonera isa kuya. Anogara nemotezi. Handikatauri zvaakaita iye. Asi ndiri kuti he has to respect me first as father. Give me my title. Tofamba. Unofamba ega sei. Wamhanya wadai wazoenda umozva sei. Mwana ari mwana ebwa wamhanya akatakurwa nevanhu. Arapisa mwana wokupenga yes. Let's find out the cause. Yekuti mwana wokupenga. Ndinosiya church ndongotiramba iyi. Yemadhaka iyi. Tobatana ipapo. Handiti iye kune zvake zvaanoita zvakawanda. Dai zvaita chizevozero ndaikutaurira yekudziva. Zvisakude paditi. Ndaita chizevozero nemimambo kana muchiridzidzira. Kuti ane mhosva ndine here kana ndiye iye. Watarisa kuti audza nyaya yake kuno. Ioneke nejekere. Iye indione mhosva. Let him fight his house first before satanongedza ndongedza nekurowa wanu. And to respect me. Pakafamba pa 1986. 1974, akaenda makore makore vanoziva zvese. Nditaurirewo vanoziva zvese. Akaenda makore makomora 12 years. I fight hard. Akaenda college akadini akapinda basa. Ndokuroya zvako. What for? Ndokuroya ini zvangu zvatinazvo. Ndinoti ndinomaota kutwiri tumombe tutatu. Wana wangu handikumi munhu kuti mwana uyu akafirwa nemurume. I just care what is my Lord. Every day is my Lord. Kufamba ega asikira chibaba. Ofuka kuti ndikasvika kwamambo ndinobatsirika. He has to respect me as my title kuti ndiri baba. Tofamba ma. Okay, no para. Datozama. Nyaya no maimboshorengwa. Vanobatsira vari baba. Vaitopara kuti panza munochiza muda. Hamuna apostoli aripo. He has to respect us. Takagara kubva. Kana tichizouya kuti iye akatofamba udhara. Togara pasi seukama. Hatikari patati zvatauya pane chinhu chinonzi domestic remedy. Kuti musati mamboka kwauye kuya kwatirisu. Mune mambogara mumamenyu semhuri. Mambowanisana. Kana zvaramba. Muzwe. ndozvatikuti tinoda kuti isusu tichidzokai kumba. Endai mugare pasi. Then I want to know the results. That's very good. Kuti kana maitandike mawira kuti chii. We make sure zvizvo zvaita sei. Mambo, vaita mambo. Handinopedza nguva.
chakamire efukwatuka mandiomesera chavari kurambira kuti tibatsirwe panzapa chii ini ndaida kuti tibatsirwe kupanana techabvabhula wayo zvese zvarikutaura kuti wakandidzidzisa foshua chidaikumbira kuti dai tabatsirwe uyu anaona bavo asati kuchaira why then charudina namauri chete is just respect chete I tried then chananokumwa kuchaita nanokuwa chakubira kuti mambo nandokubira kuti mutaure nanokoma kuti nhasi timudii tivatambobatsira ndichakandaikumbira kuti daitabatsirwa ngoti murume yeyoya haabvumi haaoneki urumhanya kana wabva panapo unodzoka kumba unozvizire mauya kwamambo asi kukabva pano unodzoka kumba tikatongana panapa tikabatsirwa panapa tapedza tinodzoka kumba saka kumba hakuraswa protocol dzekumba iprotocol dzekumba dzinofanira kutedzwa because isisi vari vanoita kureplace mukomoko mambo wareplace brother munogona kundizvinyerera nekuti ndiye baba ari kuita zvinhu pandiri saka mwana wacho ari panapa mukaona siteti amunaye nemwanaka voti tinodzoka futi urwo mwana wamwe ari kudzidza mwana akakamisa pamagamba but mwana uri kutenderera musoro todzoka futi very simple. And very simple. You have a problem in the family. You appreciate deal with the problem. As it good and you know to say what I'm called. Chikuti susu, kubatsira. Kuti titaure nakoma izvozvo. Kuti zvakukumbira iwewe zvikwanise kuitika. Chere unanosei kudanza kuti susu tikuvhara kunze handifani kubva pana zvinoita zvikoro because of my reasons nezvinhu hakuna munhu mukoma anoda munyini akadai. There's no big brother who wants a young brother like that. Ukatoita mukoma kutenga kana ari wako chaichaika haati muningi anenge unoteedza zvekutaura 2-3 days procedure yekufamily yaitwa modzoka mobatsirwa ukazoka jamba protocol chinongedza vanhu ko zvikazobuda zvisirizvo chakamire daidakaiza mwana wacho mwana ngawe nyasha mwana ngawe zvinorwadza kuitirwa chimwe chinhu chinena hana yayo izwa isawa chari kuramba ndechekuti you are pointing an accusing finger at your brother, which is wrong. Tikuti wewe and conviction ya wina wewe ndekuti unenge wakaenda unezva wakanzwa unezva wakaita uri wega and vanhu vese they are not aware and kuti chichikuiti and tikuti isusu we appreciate your problem and as let's not also forget kuti mkomo wako kuna ndivaraisa that you need to respect and mkomo wako tunoza ndezva kanaka isusu hatiiti zvekumbunjikidza vanhu no chinoita zvinhu zvokuti mangwana wafanga mukuta sei usare kofukira vanhu that's what you want depends on kuti mukamanya munhu mungakana mukaita sei mukadii I know somewhere somehow you will need each other don't forget izvo zvosakanaka because ukakanawa kuti akakuendesa kuchikoro ndiyani izvo hazvina bhiki
whether we close that or not, as I'm telling but he did that because he's your brother. As I did, we will tell some school. As you know, the same brother did not love you. Is one is. So, we said, you are electrician. What is electrician? So, I looked at the family. Almost all of the markets, which not a cause analysis. Almost can switch on, but I want a root cause analysis. Can I put what is a root cause analysis? They book. Is it practical? Jangan dinikmati sekitar yang mudah dan mamputas. Jangan sifat sesuatu kue asuakan waktu ini dah mencesh. Jika yang mamputas sebuah pemudara menanggap sang seribu. Wakana, saat ini diperlukan cemera tanda kasih wajib sebuah pemudara untuk mengenal basira. Lalu dapat ketua beberapa orang juga nas. Sudah mudah lama kecil, jangan lupa orang dibayar It's very sad. That's why ilo mama ya sechi chemo. Sechi kumbio. Not as a directive. Ukani ya mtoto. Ndio tunaweza kutaona. Kuti huyu is your brother. And itazi zvazo ina mena yekuti mukoma wako anoappreciate zvautaura. And not to which of all do yourself from being a brother to a useless person. Because Akaraba. I don't know. People know we are people, we are Africans, we are Zimbabweans, and teenage people to you are much one. Tiniwan. Your brother happens to know. And what's the amount? You will say no. And as it's good, when you do that, that is written. This is your home. Your home. That is your home. Ichi. Your home. I don't want to. Even you want to. I'm wondering what I want to trust my workers. Why you also have a worker? Because this is a family issue. We all got to say. Where is the book? Was right now I'm not the look at the Ravan who was sent out from wall. I just said I know that is Papa Mambukana. Was this a family issue? We expect to know this and so that's an input here. We saw it. Input here. Don't is it? What I'm telling you, that's it is good. You can accuse someone of one of us is very innocent. Then what do you do? It's not bad. The way it is bad. It didn't achieve it. Why? Because they say the way they would be bad. It didn't achieve. Why? And if I really because God would be bad, it means Jesus was down to us. Jesus was not bad. Angamubona tikuti kana tuti gadzira chinhu chokubatsira imese whether iwewe kana mukoma wako kana we want to help everyone and you'll be surprised kuti pamwe chichakubatsira iwe chichabatsira mhuri yese and saka toti isusu ngatimirire tiite sei ngatibatsirwe anditi tete anditi But that is why we kuti kune problem and kubva mataurwa zvaita apo it means we are aware of the problem
unotoiziva dambudziko. Saka nyaya ndikuda chete inyaya iri very simple, kuti tiri kuti isusu Bambo anzani Thomas Bambo Thomas turi Bambo Thomas tine chichemo handiti chauya, because nyaya inoitika ndeyekutika pamuri kuenda panze apo there is cost involved, handiti munokwanisa kusvika panze apo kunzi panodiwa zvakati, iwewe futi ndinokwanisa kutanga futi kuti mai ngati hafu hafu, but no, ane who wants to prove a point, it's you. Then it becomes another issue kuti are you ready pane zvikudiwa nemunhu ari panze. First time prepared to pay. If you are prepared to pay, it's okay. Saka isu takumbira Mukoma Thomas. Mukoma Thomas, with all due respect, you are the older brother, you are the father, you are the from the way you were saying zvinhu zvamamutaura muri munhu anoda kuti zvinhu zviite sei zvifambe, and hamuna objection kune urongwa huripo, but nyaya yenyu yamunyanya kuti nemunin'ina wenyu muri kukonana inyaya yekuti one munin'ina kufamba ega without your consent, that's one. Then number two, inyaya yekuti respect, munin'ina haasi kupai chigaro chani, chigaro chenyu. Ndo imwe dambudziko number two ratiri kuti isusu munin'ina wazwa makonsensi ari amukombo, handiti ngatimanzwe tibatsirane, ngatimanzwe tiite sei, batsirane kuti zvinhu chiite sei chifamba. Saka chikumbiro changu inini chachi chekuti Mukoma Thomas, since munin'ina ati hake inini prepare to foot everything nechii chiri kudiwa is just your presence. Inini ndikukumbira inini ndiri kukumbira kuti I don't know kuti izvozvo zvingaita inconvenience anything here, kuti kukumbira kwandaitawo inini kuti no, kana zvichiita we can have that, because isu dambudziko redu ndekuti since paino mwana aripo handiti ane dambudziko, it's not your problem, it's not his problem, but it's mwana ari kutambudzika ane dambudziko rake. If we can assist mwana chinhu chinokwanisa kuita sei kutinakirawo tese kuti zvinhu zvaita sei zvinhu zvanaka. I don't know, kukumbira kwangu inino ndikukumbira kuti iye aite genuine love. This is my brother, this is my aunt, aundise kuruguto apo kwakabva mai, not yebhaisi kuti because tauya pamambo kana kudzoka kumba inini I can foot the bill. Tosvika kumba otidaidza togara sefamily todini toti tiri kufamba kupi, iye wakafamba unotozviziva, uroti mukadzi wako, uroti mwana wangu, uri ndakauraya munhu kubasa kuzesa mambo hakubhadharwi vanhu mari. Garden boy une mari yake, clerk une mari yake, kusvika pana artisan, kusvika pana engineer. Saka indaizouraya munhu papi? Ari kundiakiza kuti ndakauraya mukadzi wangu, ndakauraya mwana wangu, ndakauraya munhu. Akazviwana kupi? Iye handichatauri zvaakaita zvamambotaura apa kuti uchiita magetsi aungosvika uchikwira, handichatauri semunhu mukuru, asi dai ndaigona kuti zewe ndaizokutaurira ndokusira ino matotaura kuti akaswicha ona akauraya munhu. Yes, muri kuona, haasi kuzvitarisa kuti zviri mumba mani wakazvifambira yazvo. Muri kuona ari kundongedza ndakatofirwa 11 zako dai ndakatongoti 2 years ndichiroora mwana ndatova pamwe ne 3 4 atiti don't worry is any more money. Ari kuisa jura, mukaona munhu ateka zvidhina kutaundi kuisa jurawo kumusha
ne5 kVA inozi 5 kVA transformer kana kuti solar hapana chisingasimudziki pamba. Handingarambi ari kutambira. Ngatidzoke kumba. Let him do above kuna tete kuna sekuru. Koma. Kashiwa. Hai koma bwana. Toda kuti timubvise. Koma now. Kuti I am father, I am brother to him since 1986. Don't want 1986 mambo. Nasi ndamurowe. Ndamira pamberi peda. Hana kupinda mfuti. Kana naenda ita dzangu ndaingotongwa. Ngaite ebao pamberi pefamily yese kuti mukoma ndakakanganisa upfugama kana ndodini. Tete ndakakanganisa sekuru ndakakanganisa. Kana zvida kumuripisa vanatete vande right yavo. Ina handimuripisi. But I'm going to work with him to the last minute of this case. I promise you. I can even leave my number here kuna clerk kuti mukazoda kundibata ndogona kutokubata kuti mambo tazoda. Let him give the respect I deserve. No, court kadaiso. Nasi is chief. Nasi is Saturday. Is it possible kuti mukabva kuno nasi? You do that process chief. Muchungo bakuru nasi. Totaura nevanobatsira haachatobudi muarea mangwana otoya because issue yedu ndekuti murume haagari sei akabva kuno kana muchiziva kuti kune nyamaropa munokuziva mukabva kune nyamaropa wopfura ruwangu wopfura kambudzi kwera kuti kocho kuti network haakutorina network saka ichiudza sacho mushona chiri paanouya anouya only masaturdays tine mataro kana tine mataro we maximize ipapo kuti vanhu vada kuatenda wobva utodii wobva watoatendwa ipapo so that because akaenda anokwanisa kuti kana 2 weeks kuti asingaipaki asitori panapa atoriwo samoya kwaari ndosada kuti isusu kuda kuti tibatsirane kuti tingo clear this case then tozoti yapfura. Ndazvizwa mambo asi chikumbiro changu ndecheri. Kana tatadza kuti ndasati ndabuisa. Next week you can call him nefamily kumba. Iye you foot the bill. Iye you isa. Because agara atofamba kudaro. Agara atoziva kuti muroi ndine. No, ina tikura. Nasi uno mambo. Chatuda chedira. Toti tiri panapa. Imimi chechene munhu wese panapa. Tuira we are going to do this muswakati. When you agree, isusu toza munhu wedu teta pull up isusu chabula chinhu chite sei uyu mukoma naite sei aite right ndopane nyaya yedu ipapo we want this boy aite chii right ndopane nyaya because isusu kana mauya panapa tinoti kubatsirei kuti zvidzoke zvionake noti kushata isu hatiri kuti zvinhu zviri kushata ayo tete yes. Inini chikumbiro changu chachiri kuti sekurisa zanokumbira kuti makumbira mukomani wegerero tiri pano zviro zvibva zvaitwa zvipfuure kuitira kuti kufamba kuri kunetsa nekwatinobva nemabasa saka ndochikumbiro changu kana kuti regai ndikubatsirei kana kuti tisapedze nguva tichita zvimwe kana tichita zvimwe ndakumbopai mukana chimboendai paserap as a family paserap mumbotaure zvamataura then you come back and tell me zvamawita tichitomboitawo dzimwe as family just go paserap musa endai paserap endai paseri mutaure then you come back next case Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Dojibadora
Vanina Bondora Jete.